Napedza kabedza. Boss. Ndikuti baya. Yeah. Kuda watu gosi. Unachana kana kaika katika mwili. Unazona kafu. Ni mchezo. Zenda bali ni tu watu wa tumbo zomniswa twende tu. Tu watu twende. Tukaza chama deso. Ndio mkafu. Wewe Ndio mkafu kwa wewe. wewe tayari. Malano ifoda. Na perfect. Unaona kata perfect. Ndio. Sasa ndiye boys. Ano wachisota. Siapa kadaro? Masih mati nak ni. Mana giru? I shot the spot, boss. I wish this would happen every day. Thank you so much. Thank you very much. I'm very happy. Tatenda. Siyabonga kakhulu. Kuman Kuda ru. Man Kuda. Kau kan ane Kuda. Yang dia kade pasera. Mayo na kira nyama zokanga na direction. Aiwa. Iya ni acho bidwa nambu ya nani. Wakudia kwa ne KFC. Ido. Iyanake. Ya basi ya ni. Yanake. Aiwa Kodzoka. Sasa utepeza baba. Kuda inakazinga ite. Ipa KFC. What trusted Kentucky Fried Chicken. Kentucky Fried Chicken. Ende boys, ende kumarai. Sasa zarja gidega. Zare zarongori po. Yeah. Push up on drive. Aiwa amana Ngati gari pasi kumutenda. Ndamboshikira pasi. Ya, chikora ipasi. chekutanga ndotenda ndotenda ana asingazvitarisiri Taurisai. ndinozvitenda chaizvo dai zvikaramba zvakadaro ruoko ruroro runoshanda iroro dai rukamba rwakadaro newo hiniya Clinton okutendaiwo ndinozvitenda inandisa ndambopinda muKFC asi ndambinda ini hamina magirazi Kama Kuda. Ini jaje. Ini teori dina Kuda. With some kid, especially the members of politics. Because this is Shukiti, Shukoma, Okoma, Sagandoti, Mari,
amukomborere amupe mazuva akawanda ekurarama uye awane zvinhu zvakawanda zvinokwanisa kushera nezvifambi zvaanogara achiita. Thank you so much for everything you've done. Thank you. Right. Ndakutaura ndikama kuda kutenda kwagara ndikokutanga kutenda kwake rama makadaro rama muine rutsigiro rwenyu nesu zvekumirawo muzozora muri mumwoyo mashure sure But I bobo is a massive. They can be the party. one love.